Ndabira pamberi pedera mambo mudasisi. Ndabira pamberi pedera mambo mudasisi. Zvese ndezvechokwadi. Zvese zvandichataura ndezvechokwadi. Ndikanyepa ndichabatwa nemhosva. Mwari ndinotseva. Mwari mubatsiri wangu. Pamusoro nditanga. Inini ndinoitwa Evelyn Nyamakare. Mai waJerusi Frank. Ndiri kushungurudzwa nemurume wangu mumba. Kubva muna October achindishungurudza nyaya yekuti uri kudanana naSapo kuMutoro. Muna this month, musi wa21 July, akasvika mumba akatanga kundirova nenyaya yekuti uri kudanana naSamutoro. Saka mumba mangu handina rugare. Last month iyo akandibvisira tuckshop yangu yandaitengesera nekuda kwekuti uri kupiwa mari nechipombo. Ini naSamutoro munanyamboirana kusvika pano. Samutoro ndieredawo ichichi kwandinonamata. Sei mumavataura zita raMutoro sei yabvara pangu Handisi kuziva. nyaya iyo yamutambo iyo ine murume iyi ndiyo inonzi domestic violence and GBV. Domestic violence ambe inomangarwa kumapurisa, munhu otongwa kutokupisira pakaita chiitakshow handiti pane kaelement kearson, pane element yechi malicious injury to property, zvakawanda zviripa. Then yozokugwe kukugwinya mvura iye kukuchaya iye imwe nyaya iphysical abuse. Saka muri kusuffer from emotional abuse, physical abuse, zvese economic abuse because zvinhu zviri kupai mari takshow yapisirwa zvese. Saka ndimambara mani Kare, itu semua dari Mr. Frank. Pamusoro dambudziko rinoitika nderekuti pakutaurirana saivo vanoenda kuchechi ini ndinomwana ini ndinoita zvemaini pamba iye vanenge vachiita zvematakshow. Saka pane kuzopindurana kumwe kunozondidzora kumwe kwokuti handizokwanisi kuenderera mberi nekutaura Ugoita action. nekuda kwemazita anezitaura. Ugoita action. Saka action inozongoya pandiri Ugopisa takshow. Nekwakadhakwa. zvizhinji zvinongoitika ndakadhaka. Ivo vanototaura zvisingaiti ndakatodhaka. Kuti vandisiye ningozvirayira kana kuti vanongoti uri kutaura ndasiyana vanozova nekutaura kuna kuwana Zvimwe zvanomutaurira zvakaita kuti muchaya zvimwe zvezvimwe vanosvika pakunditupirira namai vangu navabereki vangu vakafa. Ndirinerera handina mubereki. Saka vanotupirira ubereki hwangu, vanotupirira urombo hwangu, zvese zvavanoita izvi zvakabva kuvabereki vangu. Wakakutukira urombo hwako uye akakuda nekudhakwa kwako nekuikwese. Ndinofanira kutibvunza mubvunzo sei wari kukutukira urombo nechii neunhere. Zita raMutoro rinozobuya pa. Handizivi kuti ivo vanenge vabereka. Anozobvisira kuti Mutoro ndiyezve. Ani kuda kuzokutaura ndatonzwa ivo taura. kuti Mutoro waditi Ukangodai ndinoona kutaura nawo. Ndikaenda kumeeting Patika Mutoro zvendiisa pa. Saka ndipo panonombarara. Committee 7 ndimo mwezi. Ndine executive committee 7. Saka iyo committee of 7 iri kuisa paexecutive munhu neunhu hwakadaro sei. GBV Sabhuku pavanotaura chinhu chemethodisi ende pavanotipa maorders ekuti tinoita village methodisi. Pane zuva nekuzvinopikisana kwokuti ini ndikataura semaziro anendaita muti toti aiwa kwete hazvisi zvozvo. munoita meeting yenyu after meeting yaSabhuku. Hai, pane mameetings amwe atinozoita ekuti site iyo zviri affected zvine zvimwe zvinhu zvoda kutaurwa zvamunobvisa ikoko zvozodzoka zvakunamiswa futi kwaSabhuku zvozvizoenda
kumaoffices kana ndikupi. Saka ndikazi ndataura zvinhu izvi zvose mataurirwa ndaitwa nasabu vamwe vese takagara ivo ndikati aiwa hazvisiri zvinopanda okufonera sabu kuti tirikutadza kunzwisisana mati kudii instruction yamataura tinenge tisina kunzwa zvakafanira munongofona sabu koripita instruction yayataura kuti mudoroerana nyaya isina interpretation yezvataurwa ndo zvakutaura zvataurwa nasabu kuti iwo tataenda mumeeting sabhuku wati masvika kumba mukadzi wako kuti kwete handizvo mutorowana kutopisirana ikabuda kuti taurai nyaya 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 icheche yakunetsomba nyaya nyinde musatipedzere ngome chiruya kunetsa umba menyu chingori chii ainyaya kusamuzvisana pakutanga zvese pakuwacha hembe kubika kushiya mari kana kuita production pamba nakanaaonde bonde nokuya akutaurirana kukupindurana asikati pana asikadi kupindurwa bosika panowo mukadzi wanozoitawo kakuovharai kasingaiti kamutonga kana muri mumba svikai pekuti munozwisisana nese murume ari kuti mukadzi ari kuti ndo zvinhu zvachiumbika pakaita handa kuenda pamusoro peumwe all the time zvinokwanisa kunetsa because iwewo ndipinzi kuti uri baba zviri zvaunotaura zvaitama zvaunoita zviri correct bvumawo kuita sei kudzoreka bvumawo kudzoreka paunofanira kudzoreka and the same applies kumukadzi and mukadziwawo kuti ndiri pasi pemurume pamwe pacho usabva wada kugadha murume enda palevho yani yemukadzi murume oenda palevho yani yababa because kutaura kwamatoita zvekuti ndikuzana taxshop wobva yakundipisa taxshop kwandiri zvatondiratidza kuti taxshop iyi baba hamubawo taxshop yamai ndizvo here mai ndizvo here kuti makapuwa mari ndibaba ndizvo here taxshop ndeyani ndenyani ipapa ndopanokwedza kutaura ipapo kuti izvozvo zviri kuitika zvinototirakidza kuti mumba menyu hamuna kumira zvakadii hakuna anotaura kuti kuita zvimaini pabhodi pamba saka mutoa yaita zvase zvimaini ega pamba imi mai nokuita zvetaxshop yenyu muri mega saka ndeye kuti uyane zvake uyane zvake asi munogara mese ndizvo uyane zvake asi murikugara mese mai zvese kana zvauya kubva kumaproject iko tinoshandisa pamwe no saka what is your problem my issue is not kuti tinozoti zvabvawo zvoya zvabvawo toshandisa my issue yekutomboti chirumboinzi ownership sei chirumbozi icho ndechamai icho ndechababa izvo zviri pamba kuti mutange taxshop mari makaiwana kuti inini kuti nditange taxshop inini imari yandakabva ndakapiwa nehanzvadzi yangu ndakapiwa nehanzvadzi naswai makuita nyaya yekuti uma hauna chekuita netaxshop chirombo iwo hauna chiro iwewo mari yako yokuita yomisei ndoishandisa ndisa bamba unovapa mari unomupa here mari mukadzi unopiwa here mari ndii kuko hakuna problem finance imiwi ibva kutaxshop mukuisei tiri kushandisa mumba tisina baba ndizvo setokinovaika chiri handitoziva nemacalculations acho handitomaziva ndopanenya yeumao kuti umwe uri yaye umwe asi yake ndopanenya yepo yako yaurigweja yayo ngaiuyapo asi yangu yekutaxshop haiuya ndopanenya yako yes the reason why yakapiswa ndeyekuti unyuza ndinashandiwana kutaxshop zvinoita imbachi
beta ivhari ende ini chandoziva kana ukabatsiwa nehanzvadzi yako kuti utange business hazvirevo kuti business iro ndiri hanzvadzi yako kana watobatsirwa kuzotange project pamba ndokupa ini hanzvadzi yangu ndokupa mari kutanga business anototanga business iwewe ndatanga business iwewe nemurume wako semhuri but ndikaiseparata kuti hanzvadzi yangu ndakuvhurira store it means ndikuti murume hauna chekuita nechii ende kakawanda kacho zvinoitika ndezvekuti ukaona hanzvadzi yangu kusvika kuya kokupa mari kuti tanga tacho une zvawakaenda komangana kuti murume uyu haasi kundipa chii mari ndiri kutambudzika hanzvadzi yobva yatokore mari chibvurawo takshop yako uzviitirewo zvauri kuita ndiyo zvimwe zvavo ndizvi but ininika ndikuti kana murume uyu achikupai mari sei makazoenda kuhanzvadzi yenyu kupiwa mari yekubvura takshop mari ndakaipiwa itori mari yekutongondipawo zvake ini ndindakazoita pfungwa dzangu dzekuti handidyi kwese mari why pamakapiwa mari nehanzvadzi yenyu mohamaita muti the idea yekuti ndovhura takshop makamutaurira here kuti ndikamari kamundovhura takshop ndakavaudza makaudza akati chii wakati oraiti furei akavaka takshop yacho ndiani ndini ndakaiwaka sei avakasika mabasa something is not right something is not right muruti pakaimpression ngekuti mukuwirirana bata musikuwirirana baona chokwadi ndechekuti muri kuhandirana imimi pane pamunoda muri kuhandirana muda kuti pakafuka kuti titi muri kuwirirana bata hamusikuwirirana bata ichokwadi ichocho hamusikuwirirana tikanyepurana zvese zvatotoreza hamusikuwirirana because I cannot have a situation yekuti pamba pangu inini mukadzi wangu oti takshop yangu iyi murume oti mugodhi wangu maine murume nemukadzi uda koka takshop wotora bhidha nemugwara kuchera mapuwe takshop baba aripo something is not right mungangotaura henyu zvomutaura something is not right imi mai mari iyo muri kuona mutakishopu idzo musikapiwo murume zvinotaura kuti ndina mari yandinoshandisa mumba vasipo vasingazvisi muri tinotoshandisa tese muri kuuya nayo here mutakishopu wisisanaendawo kumurume ndinouya nayo haiti murume mukamampa kuti mari yabva kutakishopu tinotoshandisa zvese zvatinenge tichida kuwana kuti tida kubhadhira masifizi here toita sei kana vaine vanenge vaitodawo vanongotora vachitoshandisa vanodhakwa mari ndo panozoya ukamuhirike mari yekutakshop kamhamba but uyu manje uyu arutoti mari yekutakshop arambo wadari pamusoro ndina mai vangu munina wamai vangu wandogara naye ndo wakabatana naye inini munini wamai vangu akauya kuzoita chiro naye mai vangu ndobva asiwa ari mai pavana pandiri saka vachishanda vese ava inini zvavanoita kutakshop kwavo maorders avo kana kuti mari dzavo macalculation kana kuti chii chavo chese handina kana chimwe cho chekutandoziva handina kana sendi rimwe chete ranombopiwa kuti $5 enda unomwadoo sezvo ndichimwadoo inini yangu mari yandinotoshanda ndiyo inotokavha zvese zvikoro kudya kuvana pamba nemaprojects andoda kuita pamba kana ndisitori namari handitori namari ndinotoenda unokumbira samwe kuna sambari ndotokwereta iwe wainayo mari saka inini ipapapo pari kuzondinetsa pakuti kana ndakuzotaurawo zvinhu zvokuti ndiri kutaura zveproject yepamba kana ndikuda kuti chakati chiitwa ndobva ndanzi hazviiti kana kuti utonyewe apo nee ndiri kutaurawo chokwadi saka ndinosvika pakudzikira hasha dzinongozondiwira nekuti handina kutaurira ari padhuze neni dzinondidya mwoyo zvinozondipa shungu dzekuti uyu munhu wanyanya kundiita zvisinga Yeah, I would suggest kuzaecha kune wanoita zvecounseling and even not Zaecha kwakawanda kunoitwa zvecounseling. There's need yekuti mungoenda kucounseling
mumbogariswe pasi munyase kubatsirwa kuti morarama sei zvezvifana tinotomboenda tichimboenda kunokanzerwa, asi changamire nyaya yechokwadi chaiyo inofanira kuti tinyatsa kujekeserana. Iyi yetakishop iyi ingangotaurika hayo kuti nekuti yakatsva nekuti iyo vari kuti, asi nyaya yatinonyanya kushungurudzana mumba medu inyaya yekuti inini ndinodanana naSamutoo. Kune project inoitwa muvillage, saka project iyi ndeyemagesi. Saka baba vanoti pavanoenda kumagetsi uku vanobva vasvikako wamene zvavanenge waudzana vari ikoko. Saka pavanosvika kumba pavanoda kundipa feedback inini, problem yangu yandinozonyanya kunetsana nemurume wangu yatisizonyatsa kuwirirana mumba medu kuti hamuna rugare mune hondo, inyaya yekuti iwewe unonamata naSamutoo, ivo varivo vari kukonzeresa kuteminita laini rekumagetsi uko, uri kunamata nawo hawo iwewe. Why iwewe uri kuramba kuchimanikirisa kuenda kuchechi nini chikuudza kuti usanamata kuchechi zaiyocha kune munhu akashata ari kutitarisa kuti magetsi iwe abude. Saka ininiwo sekuti munhu wandinoziva wandinonamata nawo ndinochitawo mubvunzo yekubvunzana kuti pari kumbotadzikana pacho ndepari, chii chiri kukonzesa kuti zvinhu zvisafambe. Usandibvunza izvozvozvo, chikomba chako musandibvunza zvinhu kudaiso, maedza yojeni muri mahure hamuzodai nekudai. Saka ipo papo ndo patinonyanya kushungurudzana mumba medu, zvisiri zvekufanenenzi izvo. Apa ndo pane nyaya yedu hondo rinyanya kunetsa mumba medu zuva nezuva. Maita zvakanaka. Inovuka pakuanalyza maproblems. Toda kutsvaga chinonzi chiri kukonzeresa kusagadzikana mumba medu chii. Ende mimaiziro kuti nyaya yani yekuchechi nenyaya yaMutoo. Mukarekeza kuenda kuchechi ivariable ratabvisa. Root cause yeproblem one possible ndekuti kuchechi kwamuri kuenda ka murume anoti usaende kubvunza kune munhu atisikafaniri, ndo zvanotaura ndizvo. Ndirimbobvunza mukarekeza kuenda kuchechi imini moenda kune imwe chechi, will it solve the problem? Because Mwari wanika zvokuti wamunamatira kupi ndezvimwe. Imimi partner yenyu inoti nani ndiri kuchechi because kuna nini. Hamusi kugadzikana mumba menyu because chechi nevanhu vari ikoko ndo zvaunza kusagadzikana mumba penyu. Mukachinja chechi what will happen? Handoti chinjai, asi ndikoti dai kuri kubvisa chinhu chiri kuti ndimuka kuenda kuchechi kwandiri kuita kati mubvisa chechi tichinje chechi ndimoenda kumethodist paOld Mutare tikachinja that variable what will happen? Rugare runouya here Kusaziva hangu kwavari baba. Kuchechi ikokoka mauya muri 2 muri kuataka munhu 1 ereda wamuri kupomhedzerwa kuti muri kudanana naye auya achirwisa murume wenyu, imimi maakuita unga makonairwa futi naEwa kuti handiita unoataka murume same day, nyaya dziri dzapinda same day same time. Hamusi kuona here kuti muri kuramba imimi ndiri mutozvigokera imimi naEwa zvamatoita papa pane kamwe kapicha kamanyorwa ekurongera murume wenyu. yes kuchechi chinjai chechi naye indisave your marriage andi timboona kuti anoramba achipenga here zvari kuitezvo mukasaenda kuchechi kwachiko kana zvichinetsa iwe hauendi kuchechi, hauna kana chechi yakamupinda? Ndakambopinda Mount Sinai, mufundisi Mount Sinai. Iwe mufundisi iri kwero mabrother Iriko. kuti chechi mai saka sei makaerekera? Ndakazongorega kuenda nokuti yakanga yakure nini kwandaipindira kwacho kwakure. But umaipinda kumaisina mukadzi wenyu yaipinda ku Ndaitopinda tesi. dzokai chechi tsvagai kana musikati Mount Sinai, tsvagai imwe chechi yamunovhura kutanga kuenda muri 2 isina Mutoo. then the problem inobva pamwe inobva yapera otherwise ndandilomboti unamai ndandiritowo maini kana mapororedzana mumba menyu urege meshanakuisa zera muti anazokumakira nanhiki nazobanana zvinokonzeresa Ndo pakatangira nyaya yacho pakuti ndakaramba pakuti zita iri rikuramba richikurumbira mumba mangu zvamboita sei kuti zita iri munamboti ndikangodai moti aiwa inini
ndiri kuda kuti ndikangodai moti aiwa kwete zvauri kutaura zvisizvo mambozvitaurira nokupaiko zvinizvi muri mambozvizwa panopigwa umwe mambozvitaurira izvizvi murizwa mairi murume wese anomiswa nababa wake chete nemutemo ukati ini tokomana kaona baba wanhingi unonzi baba napo ende kugareko hakuna murume anozvidezvi inonzi ego chinonzi murume chiri apa chikadhisebwa nekuisirwa challenge yekuti pamusha pano panokontrolwa nomwe murume hapaiti tugare pamhepo saka don't disturb ego yemurume wenyu handiti nekukompeya nekumutuka kana kumuti tokumangarira kuno umwe murume iye ari murumewo paari hazvivaki imba zvavanoti mudzimi wamai hamani kuri nani unozvidei kuti mukapopotedzana uyo anongoti dai ari maimufundisa ari pana paka handomuka pana padaizva zvinonaka pana hakuna mukadzi anozvida kukompiwa nekumukadzi kana baba John anochengetiwa nemukadzi wake baba John kuritoata mukadzi wako kutoda mukadzi wako kuti baba John anochengeta hai kana kuda hazviiti mamesi wakasadza lunchbox achikuda kubhawa asaisi wakasadza lunchbox netunzungu nechihembe dzake dzogara dzakachena everytime ndikutaura kuti indirectly I'm telling you kuti you are failing to meet a standard zvakafanana nokuti mambo wangu mangwanani ndiri munhu anongomukawo achibata-bata mabasa pamba ndoda kabreakfast chero kapu chaiyo yeti isina hayo kana chingwa ndisati ndaenda kutengesa chingwa kushopu ndinoishayiwa breakfast yacho ndinozoidya na1 kana kuti na3 ndaakutoita zvokukumbira nekuti mudumbu mangu mashata ndiri kungomhanya-mhanya asi handina vanogona kuenda kuchechi kuchipiri handimona kutakishop kwavo kunobikwa sadza uko hakuna munhu anobika sadza kumbo inini ndiri kumaika ndikaenda kutakishop kwavo nditi ndipewo sadza ndinozobhadhara ndapedzawo kugaya matombo angu kana ndazodai ndonzi aiwa kwete hazviiti takataurwa mutemo kuti hamupuri chinhu kutakishop asi ndiye baba asi ndiri muridzi wemusha wacho ndine muridzi wemusha wacho business ndizvo chaizvo business ndizvo chaizvo especially kana uziva kuti ugariya ubhadhara kana uchizivikana nenyaya kusabhadhara she is very correct kuti musamupe asi nyaya iri pekuti mukadzi besides takshop ibusiness asi une imba imba usati waenda kubika kutakshop tanga wabikira murume wako izvi ndizvo andozeri wakadzi kuzayo zvekune chii kuna na deeper life kune kune emadzimai inozii big tuesday murudzidzei big tuesday kana uchaza kubikira murume wako pacup of tea guys inogara ndakadesana navo inini if kana paine chinhu chiri so simple in marriage is making tea murikuza kana paine chinhu chiri so simple chinopa mbiri marriage kubika tea making tea murikuza tea kungoti cup handiti katimbe ketanganda po matispunu mairi echi everyday kana ekrimura po matispunu mairi eshuga po handiti mvura bwada mvura handiti kana paine kazai chingwa chakuburitsei mupepa racho chaipo ramr chingwa rebeka zini pasaidi pacho tsve kana paine kanyama kakasara zuro kudziisei tsve hazvi kutaura 10 minutes zvandikutaura 10 minutes akawandisa zvandikutaura asi murume anoita mbiri yekuzi inini mukadzi wangu anoti breakfast guys dorowa breakfast mukadzi wangu anosota but if you cannot make tea haukwanisi kuzvipa 5 minutes dzekuita look after munhu waunoti ndiye murume wako ukasvika pano vanhu utodaidzwawo zita rake kurimind but you can't give yourself 5 minutes dzekubikira munhu tea kuti murume anosvika pamberi papa kubhawa kwangu handiti wochiwa zvoita vanhu vamarume kana kukwata kana kutokwata akukwata hatoshambi kuita mbiri yekukwata breakfast mukadzi anouya breakfast na1 angatadza kukwata sei vana 6 kusvika na1 anenge arumboyei
Apamba inondogara ndakazotonyarara ndokuzoto kana ndine kadhura ndotsvaga ukasadza zvatukutoyada kubatsirai kuti zvinhu zviri kunetsa mumarriage menyu handi zvinhu zvamuri kufungira ndo zviri kunetsa. Zviri kunetsa mumarriage menyu zvokuti marriage menyu iri kuleka the basics dzemarriage. Chinhu chinofungirwa nemunhu wese kuti chinoitwa hachisi kuitwa mumarriage. Ndo zvino zvaita kuti marriage yenyu ibva yasvika pekuti ibva yatonini makutanga kufungirana, makutanga kuza kuti nyaya yamukati tusinei nechi makunyanya kudai mukona netusi because ushiwa ngai kudare nenyaya yekuti mukadzi asubikira kwatuya kuno hatuziya sadza kudare kuya neti nesadza. Ini ndakasokura chiziva bongo mwanangu kana paine chinhu muupenyu chisinganyimwi munhu especially mukadzi nemurume munochayana kunze kwemukadzi nemurume muchichayana mochayana muchindopinda mbo pamunongovhara dho matu zviro zvese zvatodini zvatochinja. Wakutopiwa bota rako although pakuya bota paya uchizvizva waita nhasi kunzobva handizozvidi asi bota uri kudini uri kupiwa hachidini hachinyimi munhu chinhu ichocho icho nyangwe munetsane zvakadii kupi kunze kwese unetsanai asi kana mapinda umba chinhu ichochocho pamunoya poriji renyu ndo panogadziswa nyaya dzakadini. Ine ndinyatsogozekuima chino kuti muri tu pamune muruya bota pacho muri tu murumboriya sei muruya pakaita zvimumumwe unototarisa kuno mapedza uyo otarisa uko because mukadzidzodza muna kana chii nguva yekuti muti munotaura samai nani nababa handisi kuiona kuti iribowa because it seems baba vari busy nemining yavo mai vari busy nechii netakshop yavo nechechi asi marriage haisina chii haisina nguva hamusina nguva bane marriage. Izvi zvaizvi zvaitikubatsirei muri vanhu vakuru siteri tati mune zvinhu zvakawanda kana muri kuona kuti kuchechi kwauri kuenda ndokuri kudaidzisa maprograms mumba mavo handizvo tsvagai imwe chechi yamunovirira muri 2 moenda muri 2 motanga moenda ikoko muri 2 izvo zvinokubatsirai because inini kuona kwandiri kuita mukaona makunza mazita emaerida mudare muno it's not right. Indirectly, you are putting the name of the church in disrepute. Kuti zita ramukanganisa muno nderechi chechi yezayocha which is not it's not right because zayocha inozikana nenyaya kudini yekurongeka yekuyananisa yekudi vanhu vanofambira nenguva but kana makumira kuno kumanje mutotaura kuti vanhu vacho vanonga vakatariswa munzvimbo maerida ndo ari kuoneka rozi nhasi pakaranganda maiona here maerida ezayocha arikaripo hazvidi hazvinani musakanganisa zita rezayocha kana muona kuti zayocha hamusidini hamusikwanisa mirayiro yaro kudai siyai chechi yechi yewanhu tsvagai yani imwe chechi yamunenge mugadziswa zvakadii zvakanaka asi chiripo ndechekuti dzidzai kurarama samai nani nababa marozi yenyu mumba ngaarakidza kuti handimai uyu ndiani ndibaba. Yes, bhaibheri rinotaura kuti baba uchayazviziya handiti yes uchayazviziya asi mukadzi wo the same bible says mukadzi uchaenda pasi pechii nemurume wako. Ibhaibheri richivi rimwe chete riri kutaura izvozvo. It's your duty to fend for the children iwe sababa asi achabika zvauchauya nazvo nechii nekuita zvese ndimai. Baba ndinovabikira zvese zvavanoda ndinovaitira nenguva asi dambudziko nderekuti nguva yacho zhinji havari pamba havasweri pamba pacho. Chikafu ndinobika aiwa vanenge vasiri kubasa chikafu ndinobika ndoisa patebho vanogona kungobuda ndakatogara pamba usingabhooneki kuti vari kuenda kuti kana vagona kubuda na6 dzemakuseni
wodzoka mangwanana 3 dzemaudzi kunze kwabachini hawatodyi always chikafu chavo chizhinji chinotosara chizoita kunze chekurasa kana chitozodyiwa nevana. Mvura yekugeza ndikavati baba kugeza ndichageza time chingomira ndikuite zvandikuzamara watopedza kugeza kwacho hawachachoti chikafu ndinovapa changamire kunyaso kuda murume wangu ndinomuda ndinoda kumitira zvake zvese nenguva asi iyo kuti wazokumi ndikuuya nenguva kuita zvake nenguva ndinenge ndakutotambudzika kuti ko murume wangu chii izwai bamba matomazabamba mazazi munodiwa bamba bati mimi makuteka advantage yekudiwa nguva yamunobuda wapamba munobvei kutaura kuti ndichamboenda kumai kana ndichamboenda kwakati munobvei hapana handizvo kana mabudawo bamba dzokai kumba kana mabuda bambo dzokai mota takatozvidhakira ndotoona kuti ndakatora mari yangu kumutenga chimwe chinonyanya kundibata ndakatora mari yangu 110 murume wangu haana foni asi ndaenda kucommunicate wanyambe naye asipo ndikatora 110 ndikamutengera tachi surprise murume wangu ndakutengera foni pamuri kukwenye ndiri kukwenye tichienda pawhatsapp but panguva yacho iyoyo foni iyoyo ndakazoona ndivasisina ndakusenderwa nomwe munhu message umwe munhu wemukadzi akundudza kuti ndatora foni yemurume wenyu ndini ndinaye azozviite sei nekuti ara usiku yese nenasa anondibhadhara saka ndakutora saka zvinhu zvinongondibvadza kuti maakutaura nyaya chaiomamukwenyepa zoti mutoora ndo nyaya dzei bambo muri hura mahura makanganoodzoka umba muri kanganoodzoka umba bambo afoni iri makaitera kati foni makatera yakatengwa namai iripi yakatowa nani zvaita sei wakubva neyenda unogara mazema eri unuka unake ataura yanzwa kuti bambo pamwe pacho then don't take advantage yeunhu weshe nyamwe daenda ndiroda kutengera foni hauchatondifoneri ninocho wakutofonera magirlfriend wakupedza wakutotoresa foni yawo negirlfriend toanaubhadhara mari shamwa hauri kuita ndizvo here baba bambo ndozvimwe zvinhu zvidiki zvaunofunga kuti zvidiki unoda zvinabasa pa ndo zvinobata madzimai manje wakati kwanza ndaunotenga foni iyo kuti ndinayo wakatenga here aisuoneka type foni yacho iyoyo pamukadzi wakuti yanziva pakaitenga mupe hatiri 10 akutengere kufoni zvakanaka mupe urumupa rini ndangogaisawo maoza muchibya changu chakafa ndikagaisa maoza urumupa rini mwedzi umwe unogozotadzopedza end of month iyo haimari kutenga foni iyoyo kana muda kutenga kumutenga kana musikatengerekera kuti wakakatengera girlfriend yakoma achiiswa unodiye kuenda kwakadzi wanodzura usina mari yacho kana unokwati zviri kunetsa unoenda kumapondo ndokwakogoza una mari yacho enda kumapondo unoenda kuti wakadza kuti $110 pausiku 1 $110 pausiku 1 ndokwaunoendaiko hakusi kwako bakusike zera rako babamu haukwani boko saka nguva ndakabuda ndichienda kunotora makizi ndichimutsa motikari kuti isanoita pandakadzoka ndasiya foni mumba iri pachaji ndakazoona musina foni yamangu mumba mani mangu mandaigara basa
saka mukadzi wakasvika sei wakasvika sei akatouya achiteere akatouya akatopinda mumba imomo achiteere iwe kuti ngosina kubhadhara kubhadhara nandamubhadhara iwe ndo wakuchimhanya manje kuenda mberi manje kuti mukadzi wako udanana namutoo asi iwe ndiwo usutorara kuva nechihuri ndiwo usutorara kuva nechihuri mumba mukapisa amurari mumba mukapisa amurari unoisa feni mama mumba mukapisa bambo mama atorwa foni mukaenda sei orit kuri kupisa murugara kwe asi amusudzoka here umbo saka murudzokererei saka murudzokererei tuzvati kutaurei kuti mungafaridza imba muchasei zvese zvamunda ziwai kuti kumba kuchi kumba ziwai kuti kumba kuchi kumba handizve iyo zviri right now kaunhu kako karodzorwa kuti exposa mukadzi wako zvirwere mukadzi wako anokwanisa kurwara uyu ndiwo unoshandisa protection iri wakadhakwa mai mabatwa nesiki kangani urubatisa mukore uno watiri uno urubatisa mukadzi nesiki kubatisa mukadzi nesiki bambo musadaro unozwa bambo musadaro babangu pamwe pacho changamire inyaya yekuti unenge uchiitya semukadzi anenge achizvininipisa achida murume wake mumba asi zvakawanda zvatinogona kutobvunzana tegamba imomo zvakafanira kuti anogona kutodanana nemukadzi wemunhu ndotozviziva iwo otondudza kuti kwane mwana wangu kwaberekwa mwana ndichingonyara saka zvimwe zvino kunyara kwandinenge ndichizvita ndichizvingozvitiwo ndiri kuremekedza murume wangu yaadvantage yekubva afunga kuti pamwe ndinenge ndisina kunatsokwana here kana kuti handisi kunyatsa kufunga but zvakatowanda zvavanotoita zvimwe zvandinitoziva kuti apa baba zvinhu zvaita zvikunze kwemutemo asi kuti vazonyatsokukumbirawo regero kuti mukadzi wangu sori zvinhu zvandaita hazviti havakwanisi vanobva vatanga kundituka kundichanza anitsemiya ewe ndakatsenwa zvekugara nekovha handizvigoni mumba handisisina rugara handisisina mufaro aya ivakutaura bambuka chinja yakaitirokana kamuri kuita one you are putting your life at risk nokuti futi upenyu hwemukadzi mukuisa futi at risk wana vari unowana ungani 4 saka iwe unozwa sei kuti wana 4 kuti mai vabatwa nesiki kuti mai vabatwa nesiki yauya nababa shamwari mukore uri kutoti wakadzi mukadzi nemurume wari mumba waritopfeka protection mukadzi nemurume wakarorana wari mumba waritopfeka protection what more iwe uri kuswera kutora waruyezoza kuti munhu handisi nasarara newarume wangani uenda kutora ugwa kupinda wakadaro undopinda wakadaro bambo musadaro baba musadaro baba mazwa here baba musadaro unoiraisa vanhu vasina kana nemhosva dzisi kuuraisa vanhu vasina kana nemhosva dzisi imi mukafa henimigara okay ndimukuzvikwadzirai ndimutsvagira nyaya dzei asi zvokuzouraisa vamwe vasina nemhosva because haana umwe murume yaurara naye asina protection murume yauruziva ndini moenda kuchimutora zvirwere mwengo mukandiri musadaro garisana izvakanaka imi mai zvamakuita akakurovai akakuita isi zvese zvakuita izvizvo endesai kumapurisa munororipota idomestic violence ndakapinda kunomuripotera ndikamuripotera anotodzoka unotoona wadzoka kamboenda paprotection order asi zvakadaro unotonaka nendikamuripota nyaya yayo anototora kuti handimbosootodzoka chiendai muripoti futi kana maripota futi mamachitaurira kuti maripota taakuona kuti anodzoka sei mazuva mbiri
akakurowai futi endai moripoti kana maripota muhamadzoka muhvatitaura maripota taakuona kuti anombodzoka sei Munoripota papi? munoripota kubimu ndinoripota papolice base kupapedyo apotikaripisa pamauya Ndinopinda longa padesk rakanzi VFU, Victim Friendly Unit. Pane pane mudzimai anoshanda ipapa. mukasvika papena longa pane mukadzi aripo vane deski rakanzi VFU ipapo ndo pamunopinda mumataura nyanyi baba Vanomutora. tozoona kuti anokupa ani mari yekuti asatora mazvaitoa maende pamwe maripota ukamwendeko mwataura kuti ndaenda nhasi wandibina topedzerana naye endei mogare zvakaita sei zvakanaka samai nani nababa don't bully each other kuti baba hazvive kuti you are superhuman ai ngori munhu akafanana nemese uzaona mumwe mutatu ne one uyu ane one maziso une two iye ane two miro one saka hapana iwe anoti superhuman zvinozongosiyana kuti musiyani badzi kungoziva uri murume nemukadzi zviro two izvo zvakasiyana but otherwise everything else is the same saka treat each other matreatire oda kuti akutreat ibhaibheri riro hamungoswera muchinyepera mwari mumachecho mwari wazozwa mwari ka mwari wazozwa because pane umwe munhu anongoifunga kuti ndiwana mwari chaiwo uri kufamba namwari wachitengesa bhazi shoko ramwari uzoona kuti iwo wacho kuti vari mukati munzvimbo kuti usatoritengesa basi shoko racho mazwa here baba musadaro ende mugare nemukadzi zvakanaka mutreate semukadzi wenyu iye anokutreatai semurume and mukadzi aroibo kana matadza kuwirirana matadza kuwirirana motaura nemashoko muwirirana mosvika pekudi kuwirirana kana matadza motsvaga mwana kubatsirai kuti muwirirana munoti kushandisa ruoko kana matemo kana chii ayo bambo rurimi nyoka mazuva amunotaura nerurimi rwenyu hamuzokwanisi kuadzosa kuti mazuva andadhukuritsa ayadzokai kana matotaura madii zvinokusvitsai pasina kumira zvakanaka anonzo Mr. Frank musazikani nembiri yakadai paMr. Frank yakashata endai mogare zvakanaka asi mai zvandataura akakurovai futi musaende papena longa pamauyo endai pena longa mosvika padesk rakazi VFU ipapo mumataura nyaya because domestic violence titeisandi right samutowo uchisiyanai naye haanei chekuita nemaproblems enyu pfegai mutowo anamate mwari wake warinamata ano imimi tsvakaiwo mwari wenyu nenzira dzenyu dzamunoda dzekutsvagawo nadzo mwari marriage yenyu ifambe zvakadii right asi $110 musi wa-15 August 150 kauzuva mai vakutora $110 yakadzoka muti mukadzi kutengera foni woenda kopa huku unonge wamushora zvokusvika vanhu huri racho zvitopedza kushaya matyira kuti foni yako ndindatora murume wako hana kundibhadhara usiku wese iro rakanyanya kuita basa rakawanda sei raa $110 pausiku saka unozotoona ngoti kuhura kune mari kana achiti $100 per night i$3,000 kape $3,000 pamwedzi aiwa nobaba $110 imari iri kuhorwa navanhu vakawanda pamwedzi baba ari kumuka everyday achienda kubasa nekudzoka everyday for 30 days achihora mari iyo $110 iwe koungotora kotongosyorei apa unonge wakadhakwa saka chionongori kuita chii nekudhakwa
gare gare nekutora $100 ina mari kadhakwire kako akasike mukadzi munhu angavura kuti mukadzi wafara kadhakwire kako kasike muti mukadzi ungati wafara mama anotaka kuti asvika pamba ari motikari akwanisa kuti azobuda motikari ovharara motikari ko ukanoa kuzoita pamubhedha kunosvika pamubhedha unosvika nekurara wotoshamwara wakaita katatu ndipa 100 yako iwe nezvo akaita hapana iwe kushaya kana masikira kuti foni yamadhamu foni yandakatengwa namadhamu ukushaya masikira nayo kuti hure torako shamwari hure harina mutsa unozwa wozinenge chitaura ndiripai ndiri pabasa utime ndapedza ndiineyo ndaifanira kunga ndine murumani pamari iyo ndinozwa motazi makazotora kefoni asi mari ndandamubhadhara saka unotobhadhara utorwa futi pamusoro futi angatona turi duzu ungabva kuti mukadzi wawata nhasi ubva nepini yefoni zvese nefoni namba yemukadzi zvese kuti muse mufoni musendere meseji kuti ndafuna foni musendere akaiziya sei kuti rakoziya foni namba yemadhamu aiwa ndati akaiziya sei foni namba yemukadzi wako kuti kovhara tashuviri kuti kati musendere meseji kwakuda kuti adiwe kwakuda kuti uyo adiwe kuti ndiwanga wamutaurira kaiwo foni ndakatengawo nemukadzi wako wanga wamutaurira saka mukadzi wako zvaizofoni nayo mukadzi wako achitanzi foni ndinayo murume wako ndarara naye usiku yese hana kundibhadhara mari kutobhadhara mukadzi iye kutobhadhara uri wakakumbira futi mareri namai mchinamata mai rambai mchinamata musambosiye chichi azvitokutaura uona murume ona yako kumbira mukadzi wemumamari yako pahure akakubatira hure mari kokupiwa uzoita mabhadhari pamwe mwari hauika iri uno yakawani ndiye mwari wako chengetedza munhu uruzwa vambo chengetedza munhu iwe ungangova uri satani asi uyu ndi mwari chengetedza munhu mazwa vambo ndiri kutaura sinoti easy kuti mukadzi vurakuya kuti wakaitaura sei nyaya wakaitanga sei mai endai mugare zvakanaka bambo asi mai nekutestwa endai mutestwe endai motestwe endai motestwe kuti ukazwa mukadzi akuti handazwa nesiki handina mupa pakahwani bazva iwe wacho zvouri kubata siki dzako rurapwa here uri kurapwa here hazvibatsiriba kutoti mukadzi anenge abatwa nesiki mukadzi urapwa iwe usikarapwa because honzeri ndiwe une siki iwewe saka ndiwe unofanira kutanga kubayiwa iwewe uri kurapwa here wakarapwa here makaenda mesi paro musi pekupedzisira paine namwana akaenda nemunhu vakaenda kurapwa wakarapwa kana wabatwa siki ka munoenda mese mukadzi mobayiwa mese izvi zvekuti asazi ndakaenda kurapwa kupi wakaenda kurapwa haana baunayo siki ndaidei kupatara kaana kwesiki dai kusvika patara akawazi guchu guchu arirapi siki ba muruzwa mbuya endai kuchipatara shamwari endai kuchipatara go back kuchipatara endaorapwe siki amuna kuti atazazi ndichaendereka kuenda kukwega munobayiwa mese majekiseni zvakafanana munopiwa mapilisi akafanana dai ndanitori nembuya inini
zvomarapore zvazvinomboshata baubva kuti abambo kana musina kurapwa chimboshandisa henyu kondom. Ngaashandise kondom kana asikakwanisi kuzvibata ngaashandise kondom. Hapana nidi kuti murwiske life just because mukuda marriage, but marriage yacho mukugara nemhondi ida kuuraisa. Ngaapfeke kondom. Wazwa chamwari? Kana usati warapwa pfeka kondom. Endai naye kuchipatara abaiwe makatarisa. Endai naye kuchipatara abaiwe makatarisa. Endai naye. Muri ipapo muchibaiwa nekutestwa. Anokukwadzisa iwe. Uyu anokukwadzisa iwe. Right, endai mugare zvakanaka. Sabe,